Vedare tadzoka zvekare nechimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinoti dzidziso nasamaita. Saka nezuro kuna Haidhi akauya kuinbox kwangu ndokubva anditumidzira tsamba iyi akati please svitsai tsamba iyi kuna Samaita. Tsamba iyi yainge yakanyorwa iyo yakanzi mukoma Nashi please ndibvunzireiwo kuna sekuru kuti nyora dzingabviswa sei kana kuti ndingaita sei kuti nditapudze nyora dzacho pamabasa adzo, nekuti inini mukoma handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai confession yangu sezvo tichiteerera maconfessions enyu takati one day. Ndanga ndichingoda kungoziva kuti nyora idzi ndingaitawo sei kuti ndinge ndichitapudza mabasa adzo. Kana kuri kuzofamba ndozofamba hangu, nekuti nyora dzacho dzakatoiswa munyama yangu kuti kose kwandinofamba ndisawana help. Hazvisi nyore mukoma kuti kupinda pacho panonzi panoponera vazhinji iwewe wobva watotanga kupfimbwa nemubatsiri wacho. Pari zvino ndiri kungokumbirawo kuti kana paine any remedy yekuti ndingaita sei kuti nyora idzi dzisashanda mabasa adzo ndikapesana nemunhu wandisingafariri dzinototanga kufamba zviya zvekugwina gwina. Please help me mukoma Nashi. Regei tibva tanzwa voice note randakatumidzirwa nasekuru Samaita. Right. Uyu ane nyora uyu. Ndichataura zvinhu kana zviviri kana zvitatu zvichagona kunge zvichimubatsira. Ndinoda kuti chekutanga ngaadzimbirwe kamunyama kekuti iye manzi ake ipenye awane vanhu vanomubatsira, because chakutonetsa nchekuti haana munhu anokwanisa kumubatsira. Zviriko zvekuti vanhu vazhinji vanoda kuita zvekurapa kana vakasabatsirwa chavanotanga kufunga pfungwa dzavo ngoti mukadzi wese aona kuda kurara naye. Inini ndinoti chekutanga ngaadzidze kushandisa ngaashandise butere hondo riya upota achirikwiza mwiri wake achishandisa garlic nesalt zvekare. Izvi hazvipedze nyora zvinhu zvandataura izvi, asi zvichadzikamisa kuti akwanise kuwana rubatsiro panext. Zvichaita ndezvekuti akwanise kuwana rubatsiro panext asina kunyanyotambudzika. Saka zvazvinoita ndezvekuti kana achinge achikwiza izvi anozvikwiza kuseni nemanheru akazviita mazuva angasvike 3 omboona kuti paine change here. Chingaona paine change since aine dambudziko rekuti wese waada kumubatsira anopedzisira akuda kudadana naye kana kuti avata naye. Taiti kana achinge apedza izvozvo aita anzwa kachange kanenge kapo, tokwanisa kunge tichimupawo vanomubatsira ari madzimai, toona kuti akungawanikwe here zvinobatsira. Sikazhinji dambudziko rake randaona paari paakuda pakaturikwa shave rekubuda usiku, ameno kana akambozvinzwa. Pakaturikwa shave rekubuda usiku rakagadzikwa riri shave renjuzu rekuti iye anofungira kuti varume vanomuda, asi riri shave riri kudaidza varume paari. Ndo zvaakaiswa chinzi azozvi ashave nazvo uye zvichiitisa munhu akamugadzika shave iroro mari. Ndo dambudziko riri kusangana nemuzukuru uyu. Saka iye anoshandisa garlic, salt yemagodo iya nefodya iya yebute, riri bute rerudzi rwehondo, bute rehondo. Paanotarisa anotenga achibvunza bute rehondo, zvichamubatsira zvakanyanya kuti ambomuvhawo kuenda panext stage. Abva panext stage tochimupa vanokwanisa kunge vachipara nyora idzodzo vari vanhu vechidzimai, ambosiyana nekunoparwa nevanhu vechirume. Nekuti paachaparwa nevanhu vechirume achaparwa dzimwe dzenguva dzinenge dzichinzi dziri kumusana, dziri kuchii, kunyange zvangu inini ndisingapari, asi kanzwisisiro katinoita nyora ndo zviripo. Saka kana uchinge wazobviswa hembwe nemurume imi muri vaviri, chekupedzisira chichaitika chii? Nekuti varume vanofunga vangoona zvinhu, vakadzi vanofunga zvinhu vozvirangarira vozvigamuchira. Murume hauna nguva yekugamuchira, paangowana ipapo anenge akutoda mudzimai wekurara naye. Saka ndinoti ngaashandise bute, garlic nesalt yemagodo. Izvozvo kana achida anogona kuchisanganisa neweight yake yaanoita mangwanani ega ega, mangwanani asati aita chimwe chinhu. Weight yake mangwanani oitira muchigaba osanganisa nezvinhu zvandareva izvi, opota achikwiza mwiri wake uri wese, zvakatonyanya kunaka kuti
kana akukwiza neweight anoita kuseni ozokwiza manheru, asi ngazviitwe mazuva 3 ndaona abatsirika. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa naSamaita. Kana muine mibvunzo, feel free to come to my inbox. I will then forward your messages kwavari. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.